Greetings, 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 and more greetings to you good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi chitubu ichi chine content iri healthy yakafanirwa kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. That's why you are here today. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content. Vhangeri rekusubscribe ticharamba tichiriparidza kusvikira tasvika kwatiri kuda kuti tisvike handitika. Saka kana ungogara uchingoya panapa uchiona mavideos usina kusubscribe, please do so kuti channel yedu ite sei iende kumberi. That's the only way that you can support us pa Point 5 Creative Studios panapa handitika. Kungouya uchiona mavideos nekusubscribe zvinhu zvakakosha kwatiri ende zvinotipawo simba kuti tikutsvagirei nyaya dzakafanana neidzi handitika. Right, nyaya yandiri kufambira zvamanje manje inyaya yekuti zvinhu zvaoma muZimbabwe to an extent yekuti vanhu vakuita chingochani. Varume nevarume vakurara vese vachibhadharana mari. Varume nevarume vakurara vese vachibhadharana mari. Yes, ndadaro. Pakashata pakuda kuti Mwari vapindire nekuti nyika kwayakuenda kwakumawere handitika. Saka tisatapinda muvidhio iri ndiri kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa ndibate, namba dzangu ndodziri pasi apa handitika. Kana uine nyaya yaunayo yauda kuripota ndibate futi pasame number handitika. Kana uine contribution yauda kuita towards topics atiri kuuya nawo panapa ndibate futi pasame number ipapa handitika. Right, without wasting much of your time, nyaya yandiri kufamba nayo zvamanje manje inyaya yemukomana akaenda kwaApostle Paul avharwa mari mushure mekunge arara neumwe murume, saka ari kuda kuti mari yake idzoke. Amen. Let me know what you think in comment section kuti zvinobuda here izvi, ndizvo here izvi. Pandamboita previous videos aApostle Paul ndaiona zvangu mu comment section vachiti idrama iro, this is fake, this is what, but so far hatina chokwadi nazvo. Toda kuti tione nyaya iyi. I cannot say kuti ndewe chokwadi, I cannot say kuti ndewe fake, but ini nyaya ndanayo zvamanje manje inyaya yengochani yekutaura kuti ayo nyika yaoma to an extent yekuti varume nevarume vakusangana vachibhadharana. But let me know what you think in comment section. Kuti bo here zviri kuita sei zviri kuitika, barika tijambire munyaya yacho tinzwe kuti aufa wakadii Tiberi makadiyo tayozona matone vamwe nekubatsira matambudziko. Alright, ndeyapi matambudziko amuinayo kwamuri kubva uko kuno tinobvunza. Kuno pane munhu ndakaita zvandakaita naye saka anondipa mari yangu. Imari Mari yatakange takawirirana pabasa takaitirana taifanira kunge tichipanana 2000. mune muchiti pane zvamunotengesa here? Handisi kunyatsonzwisa mari ndechikwerete zvamakatengesa here kana kuti makashandira munhu yakauya sei chikwerete chamukutaura ichi? Chikwerete chandiri kutaura inini chakauya so. Chaitika ndechekuti ndakati ndiri kumba kwandogara kuChisipiti. Ndaida kuya mutawuni. Ndichida kuya mutawuni pandaenda pabus stop ndichiti kwire kombi ndiye kutawuni. Saka pakasvika kamotikari keblack bhazi kumira, vandapinda mumota mezvikanzi town. Vandapinda, munhu uyu akasvika pakutanga kuchiva inini munhu womurume kusvikira ati daurara newe. Saka kusangana kwandakaita inini naiye, every time pese patasangana napese aindipa mari, asi akazopesa akusandipa mari. That's why akazosara nechikwereti changu. Right, pakashata pakaipa hanzi every time pataisangana aindipa mari. Chiko kushaikwa kwemabasa here, mweya yetsvina here, chii chiri kumbonyatsoitika munyika yedu yeZimbabwe zvamanje manje to an extent yekuti murume akutora umwe murume omuita mukadzi omubhadhara. Pakashata.
Pakashata rikatinzoti mweya mweya unotonga sei nyaya iyi, nekuti chingochani mubhaibheri chakarambwa. Amen. Rikatinzoti muprofita anobatsira sei munhu apa. Iwo ndiudzowo mafungiro ako mucomment section kuti bho here zvaakuitika munyika izvi. Munoziva mari vana vaduku Niyazi imali abantwana abancane inofanirwa kuya nenzira dzakarurama. imele ibuya ngendlela ezinhle. Imwe muchiona kuti mari iyi asi kana isina nzira dzakarurama siyanai nayo. Kodwa umele uchiyane layo nxa ingabuyi ngendlela ezinhle. Siyana ichi Chiyana layo. munhu iyeyo uyo mota yaanofamba nayo Umuntu enalo imota haisi mota ahamba yake, ayisiyo mota yakhe. anotoenda kunohaya mota Uhambo kuvanhu wesiya vanohaisa chi. ebantwini Iye antori nemazimota anodhura. yena ulazi Iyi imota ndeyekurasisa iyi, saka wanga watojoiniswa, Hey. wanga watojoiniswa chigeyi. Spiriti iyoyo ukada kuitarisa yatova pauri, zvekuti kana ukatarisa vasikana hauchatarisa sekuti unoona chi vasikana. titorina basa navo vasikana Wakutotanga kutofungawo zvemurume kuti dai ndaona umwe futi anondipfimba. Yo. Kona saka vana vaduku mari musaida nenzira imali dzakashata, lingayithandi ngendlela ezimbi. musaida nenzira dzakadini. Lingayithandi ngendlela ezimbi. Kana maomerwa munouya kuchechi Lingabona seloni tikakunamatirai kune chinhu chinonzi munana singalikhulekela kule chekuti Mwari vanotumira a destiny helper asina any condition, asingakupe condition. ungakuniki condition. Good Samaritan anongosvika kunhonga unokusiya pachipatara, iye achitoenda kwaari kudini. yene dlule siya lapha yakhona. Musachiva mari dzisina basa. Lingayamukeli Vana vaduku, imali handitika? yomsebenzi. Inouya yako mari, Iyabuya imali yakho. yako mari inodii. Yakho imali izabuya. Uya pano ndikunamatire. Right, mazvinzwira mega, mazvionera mega kuti zvinhu zvaoma. Hanzi uyu munhu mota yaandofamba nayo ndeyedisguise. Atori nemari kuratidza kuti patori nekamovement karipo kari kutoitika, kawave karipo kemagay. At the same time pressure yatinayo painternet, pressure yekuda kuonekwa kunzi ndatenga chakati, ndakapfeka chakati, ndiri kunwa zvinodhura, ndiri kutamba nevane mari, pressure yeri kutikwadza, nyaya yekuda kuposta, nyaya yekuda kuposta kuti vanhu vandione, iri kutikwadza handitika. But ndo nyaya yanga ndauya nayo zvamanje manje kuti ndingokuonesa iwo kuti chii chaakuitika munyika yedu. Ndinoziva kuti hanzi vane kodzero amenoti medu munyika meZimbabwe zvakazopasiswa here kuti magay anga ane kodzero, murume nemurume waita sei vadanane. But kune dzimwe nyika yatoziva zvinoita sei zvinotenderwa. But ndangoti ndikuudze iwo kuti ngwarirai kunze kwaita sei kwaipa uko handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, Trukuti is bye for now, and thank you for supporting .5 Creative Studios. We are out.